Eh, makuru wani zviri sei? Eh, uri sei wangu? Ko ndaita uchichemo ka makuru wani. Chema neko hapasi panhamo kapa. Ah, ndikumbira mogo makuru wani. Mogo une chikwereti kewo. Mukuru maswera sei? Eh, maswera sei sister? Oh, ko ndipizve Chicago apo ndokora time time. Oh, Chicago. Eh, alright, iripo. Mukadzi wangu nanga. Ko uchiri panapa? Manyima mogo wani but sister ni mawako. Anobhadhara kawo yasiyana newe. Ko chii chiri kunetsa? Ndipezve mogo yangu ndiende kumba. Sorry, sorry sister, nzi iripo na bench tani mfana unonetsa kunge honye zvinoda zvemahara. Honye dziri kupi makuru wani ndisadaro. Ko chingomupai zve ndomubhadharira pandodzoka. Mfana watalaki na sister nzi. Eish. Makanimakireko mrasta. Ah, anyway, ah, thanks daddy was park was park was park. Ah, bo mrasta. Ah, ndakune mtiri mwana shumba. Ah, ndise so. Yesu. Pana pamunoona hora nhai mudhara. Pakaipa sister nzi. Hama wani. Ko ah, sister nzi mukubatana mazuva anaya boy. Ndikwarirei baba imi. Endai mopengera kwamakaroyiwa. Ai. Oh.